uyu muri kutuma vanhu vachiti hanzi havazive vageza yechichi get away. That's bullshit man. Zana kuti jairira imimi. Fanekana muchitotaura zvinhu zvekutobata-bata pamusoro pamudhara wangu tinonetsana zvimwe zvisingaite. Mazvinzwa? Welcome to Greenlight International Trust Bring a Smile. Our 12th anniversary Bring a Smile, which will be held in Binga on the 26th of April. We are holding a fundraising dinner to fund this Bring a Smile on the 29th of March in Batanai Gardens from 7 p.m. to 9 p.m. We have tickets that we are selling from the cost of $10, $20, $30, and $50. Please get in touch and attend this fundraising dinner through our contacts that are written down there. I thank you. Kulian TV. Atibatike zvechopu. Vana veZimbabwe muri kuzviona reshu zvakutanga kubuda nekuti madhays akutanga madhays atavi mazuva anopisa. Pane rimwe bato riri kunzi remawo veteran zvimwe zvimadhara zvimwe zvacho zvazvo vanhu zvinenge zvichingonhongwawo zvingonzi uyai mutitaurire. Nekuti mwe acho hazi mawo veterans, vamwe vatorana mujibhasi nhasi uno vakuya vachikoniswa semawo veterans kuya kuzonyeba vachiita zvinhu zvisina kana nebasa rese vachitaura zvekushoropodza vageza vachiti hativazive. Vamwe ndevari kubuda vachitaura zvavasingazive vachiti hanzi masoja nyaya vakataura yekuti vanhu musapfeka regalia yenhingirikini makamaflash earmy vaireva vageza. Imi vanhu taurai kwamakaswera manini chete kungoti basa renyu nekuti muri kutumwa muchibhadharwa mari dzekuti hamuna kana kwamunombosvika kuswera mangwana chaiye munenge musina mari iyoyo, asi munenge matobuditsa mainformation muchiplaya maroles ekuuraya nyika. Makakirieterwa nzara imimi naMnangagwa imimi kuti zvese zvaanenge akuita nezvaanoda akushandisei. Muri mazidofo evanhu vemuZimbabwe hama dzangu, madofo chaiwo. Madofo andisa ndakambona munhu akakukirieterai nzara ndiye akukushandisai manje achikudzai kuti apa nyepai apa itai zvakadai, so achikuti mumubatsire kuuraya nyika. Imimi mobva maita zvinhu zvakadaro izvozvo. Vanhu vakuru, vanhu vakaita vanhu vakuru, mazidhara akaita semawo veteranai akatumwa kutaura information yekuti hanzi isusu hatimuzive geza, hatididi, hatinei, musatedzere geza zvavanga vachitaura izvo. Chii chakadaro ichocho? Ndimi vanhu vanoromba muchipedzisa vana imimi nenyaya yekutya nzara. That's why musina chamuinacho, nenyaya yekuti imimi hamugoni kuzvimirira kana kusenza sevanhu varume. Makatadza kuchengetedza nyika imimi muchizviti kana muchizviti muri mawo veteran, makatadza kuchengetedza nyika imimi. Muwo veteran wechokwadi aonekwa muZimbabwe ndiye one chete, Comrade Blessed Geza, nekuti ndo vakauya vakakumbira ruregerero kuvana veZimbabwe. Imi mese mawo veterans takamirira apology kubva kwamuri, muri kutotaura zvenyu zvisina basa. You are so stupid. Bullshit. Now we can find out kuti vageza ndiye munhu chete one akarwira Zimbabwe ari muwo veteran wechokwadi, vamwe wese you are idiots. Handiti muri kuzvinzwa? Ndini ndatodaro inini. Ndatodaro kuliend usende nhingirikiniyo iyi. Muri mazipenzi evanhu makanyarara izvizvi. Vamwe vanhu vachibuda vachibudikira vachitaura zvokuti hanzi Blessed Geza vari kutitungamirira kuti isusu tipandukire nyika. Vanhu hamusi kuona kuti nyika iri kurwadza, nyika iri kuoma iyi. Chitunha chacho kubva nacho kuno kuSouth Africa chiri kutonzi chibhadhare $85 pabhodha. Chii chakadaro ichocho? Chinhu chese changoonekwa kunge sezvinonzi chinhu chiri kungopota chichiita sechinotendera chinobva chatonzi tax nezvimwe zvinhu zvisiri necessary. What is that? Muri mazimbwa evanhu mazidhara imimi hatigone kana kuda kumboti timboswera tichikurespecta imimi muchitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Who are you imimi muda kutaura kuti muri mawo veterans api acho? Makarwa hondo kupi imimi? Muri wanani? Budai nemazita enyu. Blessed Geza Bombshell Runesu akabuda nezita rake mudhara wangu. Ko imimi ndimi wanani? Who are you? Taurai mazita enyu tikunzwei tikuzivei. Buditsai fesi dzenyu tinyatsokuonai mubudikire sezvanga zvakaita nhingirikiri video yakatanga kutorwa navageza vakagara vari pamwe chete. Tinyatsokuona ndimi mawo veteran yechokwadi asingarambidzwe negovernment kuzvibuditsa pachena. Buditsai mafesi enyu. Toda kuti we want to know you, we want to see you. Kana muchiti imi muri mawo veterans. Muri mawo veterans apa ntara akawanda kuseri kwemakwenzi, seri kwemadenhere uko. Mozviti muri mawo veterans api acho? Budikirai pachena sezvakaita Douglas Mahiya uyu aitaura zvisina basa, achitaura ndove dzisina musoro pamberi pevanhu. Munotopfurwa naChris Mutsvangu anoswera achizhambatata achituka vanhu veZimbabwe
achipandukira vatungamiriri vake, asi anotobuda pachena nefesi yake. Anotoradza kuti at least he is a man enough kupfuura imimi munozviti hanzi muri maovheteri. Api acho? Who are you? Yeah? Musade kuita zvinhu zvekutamba mani, munotishatirisa mani. Munhu amuri kutaura nezvake muchimusaboteja. Can't you see kuti ari kuluza zvinhu zvese zvaakashanda, maresources ake akashanda muupenyu hwake hwese kubva munguva yehondo. Mauya panapa muchitaura zvinhu zvisina basa rese nekuti mapiwa zvimari nezvimota zvisina musoro. Sei muchisacrifice nyika yese imimi for your own good? Muri mastupidze wanhu imimi, muri kuzvita maoveterans. Api acho? Muoveterian cheche wechokwadi ndibaba Blessed Geza. Ndiye munhu wechokwadi anonzi muoveterian wechokwadi cheche, anotaura constitution yenyika yechokwadi. What constitution are you trying to tell people imimi kuti hanzi tiri kushandisa constitution yekuti kudi? Yekuti wamunangagwa vanogara pachigaro vasingabve pachigaro kusvikira vafa. Ndo constitution iyo. Makaturaira nyika imimi muchitaura kuti hanzi muchivhotera. Farika semazera enyu ndimaivhotera Mugabeka imimi. Muri mazipenze ewanhu. Muuye pana pasocial media kuda kusaboteja movement ya 31 March muchida kunyebera vana. Zvinhu zvisina basa muchizviti tisu matrue veterans akageza muri kumisa papi. Kana musingazivi Blessed Geza, who are you? Makarwa hondo ipi? Makarwa hondo yekuhopere mimi munotaura zvokuti hanzi makarwa hondo musingazive commander. Muri mbuka dzewanhu. Chris Mutsvangwa chaiche akatotaura akatomuconfirma Geza as a commander. So who are you? Musingazive Geza imimi. Vanhu vezanu PF hamusi kuona kuti matrix enyu mamwe acho ashande. Ndakabvira kare nchiti ndinokuexpose ichete. Matrix enyu ashande. Nezuro ndimi maipupura imi muchiwitness ava Geza imimi. Ndimi makanga makawa pachigaro chavakanga vainacho muzanu PF for so many years as a well decorated war veteran. Nhasi unoyu muri kutuma vanhu vachiti hanzi havazive vaGeza yechichi get away. That's bullshit man. Zada kuti jairira imimi. Fanika kana muchitotaura zvinhu zvekutobata-bata pamusoro pamudhara wangu, tinonetsana zvimwe zvisingaite. Mazvinzwa? Tinonetsana zvimwe zvisingatomboiti. Munhu yari kuluza zvinhu zvaakasenza. Muri kupanisha even family yake, muri kuita zvinhu zvese zvamuri ku, you are doing whatever you are doing there. Pamusoro pazvo vamwe vanhu vasina tsitsi makuenda kunoningira namujibha nevamwe vanhu vasingatombozivikana nehondo yacho. Makubudikira pana muchitaura kuti muri maoveterani nechokwadi. Maoveterans api asingaziva Geza? Stupid man. Musauye panapa muchitaura vanhu zvekuda kurambidza vanhu kuti vaende kunomacha muchiti vanhu vasateerere zvinhu zviri kutaurwa nani. Upi wacho? Taurai zita rake. Upi wacho? Ini ndinototaura kutoti vanhu ngavamache nekuti ndinenge ndiripo, ndinenge ndichimacha. Mazvinzwa? Kwete zvoizvo zvakuda kutaura izvo. Ndiani asiri kurwadziwa nenyika yeZimbabwe zvayakaita? Tikasiya Mnangagwa vachitonga nyika nematongero avari kuita, muda kuti titi muda kuti vaite sei? Saka imi muri kutoona zvinhu zvakanaka izvozvo. Havazi vana venyu here vari kufira kuno kudiaspora uko. Nhasi uno vari kubhadhariswa zvituna zvavo zvichidzokera. Kutiza kwavakaita nzara vari kudzokera vari zvituna. Zvinobhadhariswa naye Mnangagwa wacho futi. The one akacreata futi nhamo yamuri kuona iri muZimbabwe. The same person nhasi unoyu wamuri kuona ari ku, what are you doing? Ndiye ari kukushandisai futi nhasi. Idiots. Musade kuti taura zvinhu zvisina nebasa rese. Mbwa dzevanhu muri mbwa dzekupesera madhara. Mazvinzwa? Muri azi stupid evanhu munopfurwa nevanhu vadiki kufunga. Hamuna tsitsi nevanhu vadiki vari kutambudzika, vanhu vachifira mumasango. Ndo zvakaita maoveterans iwayo. Saka mairwire chi? Manje kana mamusina kurwa hondo yekuda kusunungura vanhu, ticharwa hondo yekuzisunungura. Nekuti tisingaziite maiti nyebera imimi. For how many years muchiti nyebera kuti makatisunungura kuti tizitonge imimi? Nhasi unoiti kutambudzika zvakadai muchiti nyebera kuti tizitonge. Makutoya muchitoda kutofarisa kutobudikira muchitaura zvinhu zvakadaro hamunyari. Muri kufunga kuti chiri mastupid ekuudzwa zvinhu zvakapusa kudaro nhasi? Are you serious? Musati jairire mazvinzwa here imimi. Makatinyepera kuti makatisunungura isi tikakura tichitambudzika. Vanhu vaikura vachienda kuchikoro vasina kupfeka kana nebhutsu. Munyika umu hamunambobvira makatomboshandwa zvinhu nemusoro, vanhu vakafa vasina kana chavainacho, vachinzi vaishanda maindustries nekudi. Mashandirwo zvaingoitwa munguva yaSmith ndo vakangokontinya vanhu vachiita vanhu vachifa vasina kana nechunhu. Muchinyepera vanhu imimi kuti hanzi takarwa honde takazodii tichiti vanhu vasunungura. Saka kusunungura kwakaita vanhu ndekupi? Nhasi uno nyika iri mukati memaoko aMnangagwa nefamily yake. Vauraya nyika. Vari kupwanya zvinhu zvese.
vachigadzira zvinhu zvavanenge vachiita kuti zvikwanise kubenefita iwo. Nhasi uno audacity yekumira pamberi pevanhu muchitaura bullshit, mutaura kuti he isusu hatizivi geza, he chichi musafurwe, he tinotsigira mukuru wedu. Wamunoda which one? Mukuru wamunoti mukuru wamunoda kuti hanzi mimi munoda kumusapota, munoda kuzomudai, so munoda kuzomudai, anopa vanhu chi? Zvinoenda kubenefita kwevana venyu kana muine vana imimi. Makabva kupi kwemimi? Musade kuti jairira, pfutseke wenyu mhani, muri mazimbwa evanhu stupid dzenyu.